Alright. Order. Ya, ngandini sana kudzo yangu ngekuti mukomana echiuya kunoku inga ari pachirongwa chekuti ana sekuru akauya akafondera muhanzvadzi iyi echiti panyaya yedu yehama yedu iya yakashayika tikaramwirana siya tanga taona kuti tirerusire vana. Saka zvanga zvadini kuti imwimwi titaurirane pane vasara kuti tirerusire vana. Asi wakashayika rini zviya mufunga hanzvadzi yechotaura zvingasaka isi zvatinoshandisa kwedu ngezvekuti munhu angashayika angaraswa nhasi. Ndiani akafunira wayo? Uyu ani zita Susan Machona. Right. Tinoti tikarasa munhu nhasi mangwani wasiya. Saka sezvo pane nguva yareba hazvichaiti kuti tikwanise irisiya. Kudai mune $100 tinotatanisa $100. Hando dzingabvunza kuti okay yangari yanisiya mwana wavo Rose akashayika rini gore unganibatsirawo 2008 ya exactly. Right. Wakafawo Machona ndiani? Ndirozi Hlombe. Right. Uyu angati okay tikagowa iri mari ko hembe dzake ke ndikazwa hembe dzinonga dzisina nechekuita kana imwe munogona kudini tagowana mari imwe munogona kana kupa vana kana kuishandisa ngekuti sitonga tatora hembe dzemwana. Right. Saka ini ndakati ataura echitaura kuti ndiro zvekutaura nasekuru ndochoti right zvakanaka. Pane chekutanga mhosva iyi takati ashayika wawo mwana right waraswa ndofunga pane akasimudza chitemo handizve ndanga ndisipo pakushayika kwacho ndakazonga ndiri panext angati right otomhanyirira uyu nechitemo newangu mupana futi umweni uri kubasa right ochotiza saka atiza kudaro ndikuti no ayangati isusi hatigowi toenda ochoenda right kuti tiziye reason yaatadza kuti agowe siya yehama yawo takatadza kuiziya ndofunga ndopakazoendeswa kwachief achatongera kuzasi right ichotaurwa ngezvayo angati kuti chizangu abvise gupuro toti right gupuro taida kurizero gupuro tinobvisira madzizverengerei ndopakanetsapo chief angati okay kuti chizangu ungabvisa gupuro uri kuda kutoziya kuti uri kuibvisira pazvipi. Saka mutemo unoita wecourt unoti munofamba nyanga kuti chizangu azoziya kuti gupuro ndinobvisa pamwana wekwahlombe ngerei. Saka isu tinomba mupurisa apo mupurisa wacho wakapuwa pana akaenda kufirst court handichaziva handicharimembe apapo right. Akati amunzira ndofunga edu azvere baba awo ana sekuru aya akabvuma apapo. Asi akazoti amunzira ngati ai ini ndinoenda kofa. Zvinhu zvedu kare zvinhu zvakati kana tamangarira anhu epahlombe kubudikidza kwekudai. Alright, ngati muchidini ndechida example. Anhu akauya chimangara chitaura kati hanzi tamangarawo epahlombe tichimangarawo epahlombe tamangara epahlombe kubudikidza kwenyaya yaanga anayo yekuda kuwanisa nhaka yaida kuwanisa aida kuwanisa nhaka kudaro kare madzibabao akambotiza. Saka isu hatiziba kuti hanzi amire papi taida kuti hanzi tionewo kuonesana tine imwe samambo tichibatanidzawo nedziso renyu mambo sezvo hatizozivi zvinhu zvinozobuda mberi zvino zvaakamangarira ichi tadaidzwa kuti hanzi toda kuti timupe chinhu siya hatozisiya icho neani asi toda dziso renyu mambo ringe riripo kuitira mangwana because yakambotongwa mamambo ameno kumasure handiziya akambotonga nyaya but mabhokisi acho handisisina maspring
Azi babako aimbomhanya aitiza akunanga kwacho. Hino izvezvi pane iyi discharge unochitiza manje apa. Unasa kuonekwa ndo amaspringa alapo. Unasa kuzotiza manje. Wozeka lewo DS kuti wakama. Mapazi kwaye. Nozvinhu zvaauya kumonini apa asi kuuya kuti mune mhosva but ari kuuya kuti hanzi tifambidzane nedziso ramambo sezvo zvinhu zvida kufambidzana panani amuchataura kuti muromo dzanya mambo pamusoro amapedza anotanga pamusoro kumbere maoko maoko nyaya dziri kuizwa pano mambo hatinovaizwisisa kwemene nyaya yakwambwa yakakura nyaya nenyaya idokopi ndikutaurai nyaya yanoreketa apa inei kuti akwambwa anatezva akakumbire kuyo kudokosesiya iyo handizvokuda total exaggeration kunyepa nokuti hatingakumbiri kude kuende tatanise hembe dzetakasiya ngekusawirirana. Takakutokorerana apapo kwakutozvisiya apapo kwakuchizokumbira nyamashi uno kuende kuti ngekusawirirana vanozviziya ivona ava zvakaite kuti hai tisatatanise hembe. Chidimbu ndainga ndina baba inini pachitutuzo anochiti chitutuzo asisi tinoiti inyaradzo isiso mupambo izvi mupambo mukoma awo aya akura Thomas takasvike kwesisu pachitutuzo isiso anoite maziyoni ayani ndo anoite pachitutuzo panapa. Pachitutuzo panapa pakaendeswa maziyoni pochisvike nguva yekuti hai vanhu vanodini vanochiprofitana madzimai akagare iyo arume ari ine kuti zvichiende kuonekwa kuti hai ndianani wakadini uneonini pakuuraya nyamufa waperekedza muprofiti wavo iwona mbune wakaprofita apapa uchiprofite iwona yechiti hai bvisai mhepo yemwakaise pamukunda wakwasvondo baba aripo zviri munzee mavo neniwo ndaiyekwei zviri munzee mavo baba wati ai katika wakaisirwe mhepo uyu atochibata apapo otochibata apapo kuzofa kwakazoita hanzvadzi yedu isisu ndizvo zvakazoende kuti baba ati mwakazobvisa here mhepo iyani ndakamuti bvisai iyani wodaiti kuti mwakabvisa mwakadini kuyo kunditora ini tiende kobvisa sitino kuti mabvisa saka handikoni kutatanise nhumbi idzi chakauraya mwana wangu kuti pane mhepo yenyu apa nemuri kumutsirapo zvoi muri kumutsira ane murume muri kutsira anhu airi apa atitatatisi hembe dzine mwamuna ndozvakareka nababa acho oite kuti mwazvinzwa ere anangu anhu epachizango echingabudikidza kudaro ana epachizango chii chaibudikidza kuzodaro kudini handisi kuzwisisa kuti pane anhu airi apa Mhepo zvemwamuna. yanga yamhepo yemwamuna zve akafa asikazi kubvisa yakaprofitwa nomuprofiti wawo akatora iwona tisikatozvizivi kuti pane zviri kuitikepo isi urega shombe imumwe pane wangariberi pachitutudzwa zvinotaurwa zvekuti muprofita akaprofita pane mhepo apa yakabuda here very good mhepo iri kuzviyeka makazobvisa here asati ashaika ndimbotsana ngudze pamhepo wakabvisa here mhepo uyu asati ashaika mhepo yaanotaura atiizivi pamareneshi ndo aya ati painoisi takabvisa pane zvere right iti kubvunza baba kuti hai mhepo irikuzvika yakashokona kwashombe yakazobviswa here asati ashaika chiprofiti chakadaro zvemene pane mhepo iripo apa saka muzoshanda mhepo iri apa saka yakazoshandwa kuti ivi aizozoshandwa ndo pakuti aya makatsire anhu akanai saka ichinomera zve baba ndo pakuramba kwashombe yai atitatisi nhumbi ngekuti hai hamuna kutitaura mhepo makadinya hamuna kufambira pamunhu wenyu pakuti zvakamira sei chemwakwanisa kundoita basi kundofushira mwafushira kudaro
Inini ndikuwirirana nepataurwa kuti kwazi hai panga pane mhepo wani nemunhu wakashaika utsvuu. Saka epachizango apapo akaita mistake kuti akakotse uyu asingabvise mhepo yana yakanga ataurwa iya. Saka akakotsa anhu airi kuti mhepo neuyu. Saka epashombe ari right kuti tosiye chinhu basha. Ndoyabamboenderera kubvunza. Order. Zviri kuzi hanzi anhu echienda kun'anga kune umwe wakazotiza. Waitiza uno waizotizei? Ngokwahlombe. Waitize baba bawo. Order, sir. I don't even like it. I'll do something wrong. Don't put your finger, please. Oh, died in 2008. Yareba. Asimanzi. Kuti isorovwe dai. Baba yenyu imini seanhu ekwahlombe simusaka somasure seanhu ekwahlombe anhu ekwahlombe kudaro maida kuzwawo zvinhu zvaitonetsawo aidha ari mai enyu here angari mai enyu kana mbuya yenyu handiti why baba yenyu akatiza chini chaizoreva kuti anzi baba yanyu atize echisiya nhumbi dziri panzvimbo esiya nhumbi dziri panzvimbo ndeireva kuti nhumbi dziri panzvimbo pamhatso pawo izvezvi maakufona mechiti hanzi todawo kuti hanzi muuye tionesane maererano nemi emhari nhumbi azviramba aramba kuti susu hatina kufonera aya ndiwo ari kutsvaka aya acho aramba kuti aya ari kutinyepera kuti takafonera kwamba kuti toda kukosiya ihanda dzedu. Wakafona ndiani muricho wamufona ndiani ya leo wakafona hotel ndiani Inini ndakafonerwa na Sekura. abi Sekuru. sungaidi akafona sumu vema kwa akafonera kaura chwa akafonera mwita kuti yes Mirembo mutoro. Mwakadaiswa nditi. You are there as a family. Muri pose muri gari. Order. Muri pose muri. Kune amwe anhu aripo. Misoro dzakasiyana umwe naumwe wakakurirwa kwakasiyana. Kana kutotaurwa chaiko kuti hanzi 1+1 umwe unoti ndi 2 but is equals to 2. Akwanisi. Akomana musoro dzinoda kuziya idzi maspring ndokumbirawo kuti usaiseka honye kamweni kanonga kari pasi kahonye ikakako niiweweyo musakaiseka honye ikakako kuti hanzi mangwanika kanoparadzanisa musha wenyu musha newenyu uri wenyu kudaro mwakandodaro mwakandoenda mwakadaro kudaro ndapota musaise zvimweni kana zvekutaura turu kana mukunyerwa nemukadzi kuzi iwe unoziya here kuti pandindikwekwakazidai musazvintora wakatonzama kuti chitauraka zvinoreva kuti zvakubaya ndakatokuta ndikati udzane mukadzi wako kuti auye unono kuti mukadzi wako timbomuonawo apa ichitaurawo chaanopindura aona kuya naye Anhu woye. kana inohonye ndobvisa apana ndoi vanochekwa honye apa ivo Mambo. Ndipotsanangurirawo anhu nyaya ineyi. Kuti aya akadaidzwa aya ekwachizango aya kuti nhasi Saturday anofana kuende kosangana ekwahlombe kumba kwawo pachinangwa chesiya ndizvo herevo pawakarisivha izvozvo wakabva wati rega ndinoona mambo because nyaya yesiya iyi yakasara iina mambo mumaoko
baba ekwaMaspring akatiza. Saka zvese zvetichaita ndaikumbirawo kuti tizviitire pamberi pamambo. Right. Imimi nhasi manga muri ready kutoendeyo zveshuwa zvechokwadi. Handiti here? Right. Tizviitirai pamberi pamambo. Zvamaida kuita. Kana pane zvamai muri kuda kufisha ka muchababaika pamberi pamambo. Tichakulilisa. Zvinhu zvemaidaidzira arapa ari kuti zvemaitidaidzira kumhatso kwenyu. Kumhatso kwenyu hatingakwanisi kana kuti tisvikeyo, but tingakwanisa kana kusvika pamhatso yedu hombe inobatidzana nepese rese. Ndechiti dzasa maoko pasi. Hino taikumbirawo kuti muchitaurewo pamberi pababa zvemaida kutitaurira muri mumaraini. Kwati panani kwemuri mwega mumabhanana iyo. Titaurire iwo, tokumbirawo kuti hanzi muchititaurirewo. Muchitaurirewo kuna baba. Tichisire kuna baba zvemaida kutitaurira zvino. Tinyorwa tinozikanwa ngenyika. Alright. Imimi chamaida kumbosangana nawo aya mweida kuataurira. Chataurirai. Muoko usimudzi. Jovhetina nchidiba munhu. Chataurirai awa chamaida kuadaidzira kumba iyo. Ndotati ndinoda kotaurirwa pamberi pamambo. Ngaya. Chataurirai aya. Tichizwa. Pamusoro mambo. Pamusoro dada. Ndinoona pane confusion iri kuitika pano. Sokuti wanongedza hake kuti waitaura namukomari apa nemukoma wangu. Ndopanoite confusion. Isisu hatinozombodaidza anhekwa chizango. Asi wakauya neshoko rishwa rekuti anhekwa chizango ari kufona ndiwo mukomari. Eiti anhekwa chizango ari kufona echiti nhumbi. Iwona mukoma ari kuzi ndiwo akafonera. Asi confusion yendiri kuzama kutsanangura mabhuku ekuti mukoma isisu takatozwa zvichizima anhekwa chizango ndiwo ari kude isisu. Nasai kuzwa. Ndio information ine munhu wese panapa kubanzi amwe tiri tatopusa manje zvemuri kupewa takadaidza anhekwa chizango. Asi isi takazwa kuti mukoma aya ndiwo akatotaura kuti anhekwa chizango ari kufona echiti hai munguziona chimu hai. Isi toiti hai toda kuendeye kunhumbi. Tichiende kogadzirisa dzichirire. Ndiyo chakachero kuti hai tichienda tende go auya anhekwa chizango. Ndiani wakafona echitaura kuti uyai uno kutaurira aya. Ndipo anofanira kujekesa yava. Ngapajeke toshandira nhumbi yacho. Ngozi mwakatogara nadzo nguva yakareba munoziva kuti kwamambo muri makuzwaro. Ngomira yacho adairayo. Ndoda kupedzesa pamusoro izvi. Ndangasa ndapedze kutsanangura. Ndoda kuti nditaure pekuzi baba akatiza. Atizi kumboende kumbofa, atina petakambogare dare kuti kwaiti ndoende kun'anga neanhekwa chizango. Hapana. Chakaita baba yedu isisu. Mambo wakataura kuti hai iwo Shombe enda waende kokowe nhumbi. Tidzasi. Wakataurira kuti Shombe enda waende kokowe nhumbi dziri pachizango. Baba yedu ndio paakati andiendi ndikaende kofira kwa Haroni. Ndiri Shombe, ndiri mwana wa Shombe. Mambo wakataura kuti hai Shombe enda waende kokowe nhumbi dziri pachizango. Baba wati hai andiendi kuende kokowe nhumbi dziri pachizango ngokuti hai akatsire mwana wangu nebvuri. Ndingatoende kofa inini kwa Haroni pano kuti ndiende kokowe nhumbidzo. Baba yedu azimbotiza atizombeni panganga nawo. Nyaya yanga imweyo neyayibuya kusunda buya kutengaoni. Ngatimbodai. Pamusoro iyi. Chindau chakaite benzi. Handichazi kuti ndoenda kuti. Ndati chindau chakade kuite benzi. Chisikazi kuite benzi. Gama rekuti chainga pako chapana uyu. Makamborizwa here gama. Makarizwa. Ndipo kutaura kuti chauraya uyu chabva pane uyu. Gama rekuti mwakambotsirwe munhu nebvuri anga amazuva ekutanga kuzwa mashoko anyamashi. Kuti munhu wafa wendinoziya munhu kuti mwakatsira anhu airi kutsira munhu une mimba. Munhu ane mimba wofanayo mwomutsira nayo ndo unozwi kwakatsirwa anhu airi. Aya mashoko aya
ane ungwaru. Sorry. Mire mashauri. Abvunzaiwo tenda kuuya kaere tobvunza kuti hanu mashoko aitaura iwo kuti hanzi mwatsira anhu edu airi. Anhu awo airi akatsira nari. Bhuri racho ngerani? Aka oda munhu angakorutsirwa nyaya kuti une bhuri. Munhu unotsirwa but unozofambirwa kuzi hanzi chini chakakura ende chini chakazodai. Mamoni mbotaure panyaya. Manga makasimudza Pamusoro. Famba ziyo. Ndinoziya inini nyaya ineyi yakatongwa nachief progress. Pakazopuwe chiga chekuti Mwashombe pakafiwa. Ngenyaya yekuti Ashombe anga atize yani. Mirai. Pakazopuwe mirai ndidzokere. Pakazopuwe judge yekuti Mwashombe mukafiwa. Ashombe aatsirwi muno. Kana kuti chero ngafire iyo aatsirwi pai muno kusvika unze mombe ngani? Aunze mombe. Yasiyana. Iyo yakatongwa ndichiudhengi chiuviniasi. Afinyasa akazodadzise statement. Ndandafunga kuti yataura chimwe kuti yakazi uyu pakafiwa paShombe hapana munhu unosvikepo. Ndofunga kukanga kudakuti iripo yakasvike kuti tiri kudare kwasekuru Phineas yakabvibve mushonga padhoo iya kuziya kuti haikazi hai mazuwire mushonga padhoo paShombe pakafiwa. Handichadi kuti pande kochemiwa kunze kuti mwaonipe chiini ndipekunoka kusikatenda Ndikupazwa nezvikunda pamikisana. Asi ndini ndadombobvunza mashauri. Munhu akafa murora pamba pemunhu wafa sanditi. Anatezvara anodedzwa. Mukundo wenyu watisiya. Chinozokonesa kuti siya isiwe mumba kutaura panga pane nyaya. Yaimbozenga iri nyaya yeyi. Ndiyo nyaya yekuti mabvuri mairi. Bvuri raizwi rakaiswa ngekwa vakarorwa here kana ibvuri rakabva naro kumba kwavo. Vakarorwa. Apa pamusoro emene. Ko Baba yanga ambotsanangura mambo. Ndaona kuti baba yanga ambotsanangura zvakazara pamhepo imataura yenyu. Ndakutsanangura ngendaa yepfuri. Rati zvemene muprofita wakadaro. Pakuzofa kwomudzimai wedu uno. Tochiti baba takuda kuita chidhudhuzo. Tochozwa tiri pamwe povhuri rauraya mukadzi wedu. Baba kuti ini kuchidhudhuzo handiendi. Tamudare futi todaro kuti baba munotora takatsira nebvuri mwana wenyu. Hambai tochozwa kunyanga chidhudhuzo chiya ndopakapomokepo manje. Unoenda kofa. Saka hambaitozwa. Oda saka chinhu chiripo ndechekuti hanzi ekwaShombe haadi kuzwa bachakauraya hanzvadzi yaya. Saka asingazivi kudaro sezvo baba yenyu nyara yababa yenyu akanotiza Maspring yo baba yenyu akanotiza achasara nadzo munomudara munyebiwi ende unorema. Iyo nyarara yo ineyo ushamwari yangu yo munomukaita zvematsuwa inokati tokutorene. Baba ako akatiza hino aya yada kuzwa chakatizira baba ako kubudikidza kwekunga imwe chizoto toda kumbosiya. Achaziye kuti siya dziya dzakanaka here dzinoda kupuwa dziya. Zodaro dzaisirirwa rimwe zibvuri rimweni padera apa hamuna hekuda kuzwa kuti sisi yenyu akafa ngei. Sisi yawo Ngatidai madhodha waya chiro chinechi hachisi chanhingi ngechedutezi. Kuti imwimwi mwana washaika nasi fuma ngwana ndio tinoziya muno kuti siya yoizwa handizvo. Fumiro wacho akwangwa asi kushumira su kuti siya mwana wenyu iyi. Yeah, wadzoka back to ground chero. akashumira day before ndikubvunza ati akashuma. Hino mwashumirwa imwimwi ngendaa yesiya yemwana wenyu mwakati chii
ngatirege kureketa ngepfuri ngokuti pfuri ndiri kurizwa kuti mashaishiro angu kuzwa kwendaita ndazwa kuti pfuri reri rinonga rakareketwa munhu achazwa kuti pane pfuri pamwiri pa pamusoro makambozwa ere chinhu chakauraya hanzvadzi yenyu so chipedzisai ndombe ndiri kubvunza apapo kuti imimi makazodini imwimwi pasiya yemwana wenyu mwakaitambira here kana kuti mwakaisiya iripo chikonzero baba ndo paanoti hai bhuri riyana rakasipa hai pisai bhuri riri yapo riri ndi baba aronzere kuti uri kutatanise siya pisai bhuri iro hino mwana wangu warimwetozwa ndatopabata akati hai handikoni kuenda kotatanisa siya ngekuti bhuri riri kupi riri kune mwana wangu handizvo ngatienda pamazembe mazembe emufi miraye baba toda mazembe emufi akwamba amusi kuendasu kwana sekuru kotaura kuti amuna wetode kuite mazembe emukadzi wedu akaturambira mudare kuti sisu mazembe ndati vombomira musatanga imwapisa ndati amusi kuendere koti tiri kuda kuita mazembe emukadzi wedu takaenda alright imwe mumwakarizwa here soko rino rekuti toda kuita mazembe emwana wedu emwana wenyu chidhudhuso ndipindurei tizwa ngo takanga tabuda nakaretu panyaya yebhuri zvakanaka ndouya zvakanaka nyamashi uno chizango wauya wati ana baba woye ngatienda tozwa kufa kwakaita mukadzi wangu munoti kudii asi hemeke idzi mwamudiri nadzo here musingazungudidzi mukwambo kuti mukwambo ine hembe mukwambo mwakakorera here pane kuti hanzi iye mukoma ndiye unouya achitaura mwakakorere kuuya kana kuna mambo uya kutaura kuti hanzi tine hembe dzekwani dzekwawo dziri kwedu kwachizango nyaya yedu ineyi kuti tiishande ipere ngokuti baba akatoikorera nani pachizango asi baba yakureketa ari kutenderana na baba yana akatofa alright anhu epachizango aya anofanira kushanda nyaya ine in good faith kuti atiti takati ungana pamasi penyu apo tiende kotatanise siya zvingadaro baba yedu akasiyana zvingadaro tingazvireketa here alright ndochiti chii chaari kureketa ari kuti hai anhu epachizango chakaita ngechekudai mwedzi wapera uno haikona it's a rhetoric azukuru pachizango kuna azukuru edu airi awa ari kumucheto awa akabarwa ngehanzvadzi yedu anoramba achitibvunza ana sekuru mbasha dzama yedu ana sekuru mbasha dzama yedu baba yedu ndizvere anaro baba yedu otorwarire kude kufa mukoma wawo awo wakauya sekuru mbasha dzama yangu baba oti chizwa mwana uri mwana iwo pano endawouya nemunhu umwe wepachizango usikazobarwa nomwana wangu iye ana baba angu akapera ende auya neuriyo kachizango mwana wena uende haazi kuchazouya mwana wena aya aripo ari kumureketa ndokuzogumisira maindati kwani kune mwana chakareketa baba angu kufunza baba ako ndoti kune mwana ndipe foni namba dzatai dzemunhu wepachizango ndirekete naye iwo uri mwana apa inyaya dzemunhu wakafa dzekuraura kubudikidza kwehembe dzake dzichiri dzedu isusu tichiri kutodzipfeka iye haachadzidini haachapfeki saka manje taakuda kuchiona kuti sezvo asikachadzipfeki kudaro hembe dzemunhu dzaasikachapfeki dzikagara kumhatso kwemunhu hazvichaiti amakuna hino munhu zvinoda kuzi hanzi zvinhu zviendeswe kuridzi kwazvo chaizvo mapazwa hino tepinda mudare munomu anhu akawanda akaita nyaya iyo tati sitoripo taitofarawo maningi techiti hanzi titombozwawo
nezvakatomukwadzawo because hamuna kana nokuzvizwa muda kundotambidzana hembe basi kuti hembe dzako iyo shamwari wakafa una nedzoi mani hembe dzako idzi hatichaiti kudaro. Taakuda kufamba, tafamba manje toenda tozwawo une zvinhu zvaanazvo zviri mumwoyo make. Kana echigamuchira hembe idzodzo unodzigamuchira hembe idzodzo ane mwoyo wakadini wakafara. Kana echigamuchira kana ane chimwe chipomherwa chaanacho unotaurawo kuti mangwani dare redu risazosvipiswawo because hatisi kuda chinhu zvemahumbwe nezvenyu zvemakazwa muri mwega musati mwamudare ramambo ngorima. Mwamwa mambo ngorima we verify. Hanzi mchini. In business we pay, in God we trust, but in human being we verify. Thank you so much maita basi. Mukabuda kubanzere then tomubetsera muri kunzo. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.